mukoma KB nyaya dzandinadzo panapa dzakati bwana tichadekedzerwa ndinadzo ndine nyaya mukoma KB nyaya yandinayo panapa pazuva ranhasi iri mukati medzimwe nyaya inyaya yakaitika mukati medhorobha reHarare mune imwe location iri muHarare yemurume nemukadzi vanhu vakatozoona ropa kuratidza kuti mumbamu mune kukuwadzana kwaitika vachizovhura madhozi vachishivedza mapurisa vakaona kuti murume akarara kuratidza rufu mukadzi akarara kuratidza rufu asi ndazoita nyaya iyi panguva ino chandiri kuziva ndechekuti mukadzi ndiye akazotorwa nemapurisa afa but murume anga achiri kudziya zvarisai ndatsvaga zvinhu zvekuti iko zvinozvi vese vakafa here kana kuti murume achiri kurapwa ari nematambudziko baba Isabel. ndine nyaya mukoma KB yakaitika zvakare mukati meguta remuno muHarare zvakare yemaDancers ndakambotaura maDancers aitora zai worise kwakavanzika varume vachitambidzwa vachidya vachitamba rakamenywa iko zvinozvi zvaitika zvakare mukati meguta reHarare maDancers zvakare vari mukati mekutamba vakakwanisa kubata kana kuti kutora munhu wechirume anozivikanwa achimbotenderera munyika yeZimbabwe achiita zvokunonga zvigubhu amenoti zvigubhu zviye zvinonongwa zvezvo zvinozoenda kunoitwa sei nevanhu vanenge vachizvida mukomana uyu akapinda maitambwa muchitambwa maDancers achitamba vatamba kudaro nguva yekuti pastage paenda vanhu akabva jambirwa pastage ndobva vabata vasikana kwete kubata zvikumurwisa kutamba zvikuratidza kuti vanhu kuita sei vari kutamba ndobva vamubvisa hembe ndobva vatanga kuisa miromo yavo miromo yavo pasikarudzi yake mubhawa muri kutambwa mune vanhu zvakawanda bata ipapo ndinazo ndobva ndabva ipapo mukoma KB ndine nyaya zvakare yandinayo yakaitika kutaura kuno kwatiri ine mutumi wakabva mukati menzvimbo yekukarowe mwana komana ne2 years akati achifamba ndobva angogumburwa nechigumbu ndobva adonha pasi mai kunobata mwana vakatoona mwana atokanganisika ndokutakura mwana kumuendesa kumusana vachimhanya kumaprofita asi vakamubata kudaro muprofita kutanga vakamushayiwa vachienda pane wechi2 akangati awa ndanga ndichiita basa but panguva inoshandiriwa amai handichakwanisi kupfeka gemenzi ndakungori kwachika apa ndokunamatira mvura meenda zvenyu vachinoti kumusana kudai so vari kuona mwana akapera kudhara mwana akatofa baba naamai vevanavo vakasiyana kudaro amai vachibva vafonera amai vemwana vachibva munzvimbo yavari kubva kuti vaende kune rufu motokari ndokubva yaita accident amai ndobva vachoka vanhu vanga uri moto vachibva kuwara vese mutumbi wakazotakurwa kubva munzvimbo yekaroi kuendeswa munzvimbo yeAmsterdam Park kunova ndiko kune mutungamiriri kana kuti honorable ndinoshevedzera kuti maendaenda rufu ruri musha make omo asi mwana uyu ndichirova zvipisi nokuti nyaya iyi mwana hasati avigwa instead yekuvigwa akazodzokera kunopinda muchipatara vari mochari izvezvo mwana uyu akabhekera kuda kuvigwa achibva kumakuva achidzorerwa zvakare kuti azopinzwa mumochari kuti vatsvaga kuti anovigwa sei akazorika mwana uyu rurimi ruri rwegreen wanioroshiwedi benefo vakachiwemba kiminiki yasha chimwe chinhu chisina kufadza vanhu chakavavhunisa nechekuti mwana uyu anga ari kuburitsa musodzi uyezve achiburitsa wiwi asi iye akafa endi pachivanhu chedu hazvibvumirwi kuti munhu anenge akafa abudise misodzi hapana chichashandaka kana chinzi afa kureva kuti tsinga dzese dzafa hapana chichaitika asi aoni kwari kubuditsa misodzi achichema zvakare achibuditsa wiwi zvakaoma apo rurimi ruri rwegirini ndine nyaya zvakare iri mukati mekuno meguta reHarare mukoma KB yekuti izvo murume ari kuchema achiti ndakaroora mukadzi angaita vana vaviri nemurume wake zvakuita mukadzi uyu iko zvinozvi anobata foni achifonera nemurume wake akanzi uya uzotora zvinhu zvemwana anoenda vanotozoona adzoka achiti ndanga ndaenda kunoona baba vevana vangu izvi ndo zvinhu zvaandipa izvi achiudzani murume wake hatauri kana akuenda anongobuda chiti unoona murume wake ex wake odzoka uti pandanga ndisipo apa ndanga ndaenda kunoona ex baba vevana vangu saka pandamuona ndaona vauya zvakanaka izvi ndo zvinhu zvavaya nazvo izvi haudze murume kana akuenda ndine nyaya zvakare mukoma KB yakabva kuChegutu kusvikira munhu aunzwa mukati meguta reHarare nenyaya yekuti madhezi ake kupona awandisa 11 days pamusoro pekubaiwa majection ekuti arwadzise kuti apone asi pakunopona akazonokumbirwa muchipatara nevabatsiri nemuridzi womukadzi kuti bedway ndipei mukadzi uyu nokuti haazi kupona pane zvandaudzwa zvakazobuda zvacho ndo zvandinazvo paka ndapindira mhuri yeZimbabwe ndine nyaya yandakaita mukati meguta reHarare mukoma KB ndasvika pane imwe nzvimbo
yandaka usangana nawe mai vari mukati mekufamba vari pedyo peimwe kereke ndiri mukati mekudarika ndikati makadiya mai zvikanzi ndiri right ndokubva ndakushivezwawo zita nemwe zvikanzi makadiyi vabhosho zvikanzi mai ndimi vabhosho vabhosho regai ndaita mukana ndaisaziva kuti masangana sei ndine nyaya yandinayo panapa hongu iko zvinozvi zvinhu zvangu zvaakuita asi kwandakabva ndinonzwa dzimwe nyaya ndaisaziva kuti zvinogona kuitika pandiri. Amai mandiri kutaura mukoma KB nemhuri yeZimbabwe vari kune nzvimbo yesowe riri kwamachipisa kana kuti kuHighfields kumusaka vanotaura mashoko ekuti ivo ndakanga ndiri pakushandira mumwe murungu ndiri kuSouth Africa ndiri mukati mekushandira mumwe murungu zvaitika pandiri ndezvekuti ndainzwa kushandiswa semurume nemukadzi asi ndakarara but pandaigara apa panga pane upstairs nedownstairs zvino but ini ndarara ndiri pakati ndaingoti ndikanzwa munhu kufamba kumusoro ndotoziva kuti pazasi pandiri ndakutoitwa mukadzi ndikangonzwa chete kuti pane munhu ari kufamba masteps zvakutora kuti ndakutoitwa mukadzi but murungu uyu paakazoshanyirwa neshamwari yake zvanga zvatonyanya pachiti mumwe achibva umbouya but zvaingoitika zvazvaita ndezvekuti kana ndakuitwa mudzimai ndainzwa smell inoratidza kuti changa chichitamba neni chii dzimwe dzenguva ndaitonzwa smell yembwa asi imbwa vasiri kuiona vakarara saka zvavanga vakuita manje vaiti ndaitora machira ndichitora machira ndaikwanisa kutopinza machira akawanda ndichitsvaka kuzvidzivirira ndobva ndapfeka chinhu chinenge nepwen ndobva ndasunga pamusoro usiku ihwo mukoma KB vaidhonzerwa kubviswa jira rere nepurere richidhonzwa zvokutobata nemaoko achitoinzwa kuti ndakabatwa asi munhu akamutaisa kusvika pakupepuka vachinzwa kuti maoko aya akabatana ndiri kudhonzwa asi munhu asingamuona heizvi kusvika vazongoti ndipei mari yangu ndiende asi pavakapiwa mari apa vanoti ndakanga ndiine bute ndobva ndatora bute ndobva ndazvizorazora bute kusanganisira niko kavanzika nemuviri wangu wese mangwana choma kuseni murungu kuimba yairara anonzi akavhunduka ndokudona pamubhedha ndokunorovera pamudhuri ndokumuka akatozvimba mangwana makuseni anga asingatauri mushure mekuzora bute anga asingatauri kwai achibva ngoti mari mupe mari yake ndobva mupa mari achibva auya ndokuzouya paari kubatsirwa iko zvinozvi ari mukati mekubatsirwa kudaro ndopavasvika panguva yekuti hazvichauyi kusauya kwazvo but dzimwe dzenguva zvisariko zvinoti zvekuti kana zvisina kudhonza sezvakaita kare zvaidhonza zvichibvisa machira but vanogona kuona ivo pedyo nemakumbo pachiratidza kuti pasara paine zvinoratidza kana mbeu yababa inosara mumakumbo saka ikozvo zvindopa vaitenda vachiti ndiri kutenda Mwari pandave izvezvi zvanani zvokuti inini pachangu handichaitwe mudzimai asi kana kuri kuti zvambouya ndinokwanisa kungoona mbeu yababa yakadonhera mandiri vanhu vandiri kutaura mhuri yeZimbabwe varipo parusaka baba Isabel mudzimai muchitaura naye ari kuti zvakatanga rini zvinhu izvo akatanga ari kuSouth Africa ari mukati mekusevenza kusvika azotiza atiza iko zvinozvi ndofunga akuda kukwanisa mwedzi auya ndo paakazosvika paarizobatsirwa iko zvinozvi zvakatanga nguva yakareba sei apinda basa kwanzi apinda basa munhu akamboti garei ndofunga akaita 3 months kana 4 months ari pabasa pasina problem ndokubva zvazotanga asi kutanga kwazvakaita aisaziva kuti chii chiri kuitika endeni anoti friend yemurungu yaisvika yaiti ikasvika pamba murungu aisada kuziva kuti pane friend pane nguva yokuti friend yaiuya dzimwe dzenguva ndaitoona yapinda mota yakuenda iri cheneiona imota chete but pese panakazotsvaga kuti panouya mota iyi kushandiswa kwangu kwakanyanyisa kudarika kwemazuva ese pane mumwe musi wakati vakasangana nemuridzi wepamba apa friend yake ichitevera kubva pamusoro so iye akamira akaona murungu waanoshandira achipa saini kune friend kuti mira ikoko so uya akaramba achifamba but achibvunza kuti saini yako iri kurere asvika padhuze ipapo kwai ndo pandakaziva kuti
wai munhu anosvika panapa ndiri anoshanda panapa ndichivanzirwa ndopandakatanga kuziva ndopandakatanga kuda zvekuzora bute ndazora bute murungu akajamba pambhedha unorovera pasi ende bakwana makusina pandakati ndikukumbira mari yangu ana kumboramba ichibva ndatirwa mari yangu ichibva ndarwa pasi kusvika apinda muno muzimbabwe ari mukati mekubatsirwa ya pakaipa murungu pamba paashandira mudzimai uyu murume wepo anga ane mhuri here anga ane mhuri mudzimai nevana friend yaiuya motikari yaizoona iyi anga ari murume paingonzwa matsimba zvinhu zvinenge zvatanga pasapa akangonzwa matsimba mafootsteps pamusoro apa pasapa zvototanga akutoitwa mudzimai kwaari kubatsirwa kuhighfields mudzimai uyu ari kunzi kudini ari kunonzi iko zvinozvi zvakudarika ende pakutanga iko zvino zvakatonzi ndofana kuti ubvise machira but iye ndari kuti ndiri kungosha kubvisa machira because kana ndichiri kuona dzimwe dzenguva ndakaitirwa sezvizvi handizogutsikana asi ndakakwanisa kutaura nemubatsiri zvakare achiteedzera kuti izvezvi kufamba kwatiri kuita vachibvunzwa kuti maane mazuva mangani vachiti iko zvinozvi ndani 4 days hazvisati zvaitika achitonzi ndinopika kuti amuchafima kazoona 40 pachimuti vati munhu rudzii aishandirwa nemudzimai uyu akazoya kuzobatsirwa kuti kazhinji kacho kana inini ndichishandirwa nemunhu mutema anogona kungoti tiri murungu aiwa wandiri kutaura munhu muchena murungu avachena wandiri kutaura varungu sei mukadzi uyu akambozozora bute pane here zvaanga anzwa kana kuti pane munhu anga amudza kuti zora bute no iye anotaura achiti ndakagara bato ndinaro inini pachivanhu chedu ndinoringara kuti mukunhamu namatambudziko handibate mushonga chandinoshandisa chii ibute okay ndikangoti arega ndishandise chii ndishandise bute ndakateerera uyo mukadzi wokushandiswa uyo ane nyaya akamboriwana sei basa iroro ndinonzi Filimoni Gwerevende ndiri kunoko kwamutoko baba Isabel handira kusvika ipapo but ndimo mubvunzo mukoma kedu zvinhu zvakawanda zvinoenderana kuti wakariwana sei uchisvika wakanzi kudii pano panoitwa nezvei kana kuti wakangonzi basa chete kwazosangana nazvo vachena vanoromba ndakazviona pachangu aizviita muno pari zvino akaenda kuSouth Africa ndinonzi Comrade Derezina ndiri padombo shava pamungate kuromba hakusi kuchera makwenzi saka vanhu vanopinda uri musango kuchera makwenzi indi kana muchena uyu murungu yaishandirwa nemudzimai uyu kuSouth Africa anga akaromba zvaiita mudzimai uyu zvaishandei amene mukoma kebe iwe ndiwo vanoziva kuti ukaita zvakati unowana zvakati ukaita zvakati unowana zvakati saka ndiwo vanoziva kuti paaizviita kwaari zvinomuwanisei but wanaka combination yacho kuita vanhu 2 mafriends vanoshandisa munhu 1 zvenyu ndaitawo dambudziko mukati memhuri ndakaroorwa musha uri kwamurehwa uku mune imwe nzvimbo saka dambudziko riripo nderekuti hama dziri kupumhana nekunangana uroi tinogara tichifamba semhuri kakawanda asi tashaya rubatsiro rwakanyatsokwana panhau yatiri kusangana nayo semhuri kunyanyanyanya mumba mangu inini nemurume wangu tiri kunzi tine nyoka yatinayo nechikwambo chatinacho nehama kusvika pakuda kutourayana nematemo nepfuti izvezvi kutaura kuno gore rakapera paserero kune nyaya yakaitika yemukoma womurume wangu akatosvika pakutema mukadzi wake nedemo akamubvisa nzeve nyaya yakatobuda mumaredhiyo nepamaTV bamukuru rangu ari kutopika kutaura kuno nekuda kwenhau yekunangana uroi hwachona hwanetsa hatisi kunyatsoziva kuti anaho ndiani nyoka ndeyani tikangofamba tenge chingonzwa kuti nyoka irimo chikwambo chirimo asi tatenderera n'anga maprofita maprofetsi hapana patiri kusiya tichingofamba patinofamba paita dambudziko rekuti tikafamba tiri tega kana kuti vamwe vakafamba vanonzwa zvavanonzwa isu tikafamba tonzwawo zvatinonzwa pozoita pekuti tikazoda kuti tiende tese tanzi uyai tese chokwadi chahari chanyatsobude zvakanaka chinobuda chamonyoroka handizive kuti vanobatsira vacho vanenge vachimbozvifambisa sei ene zvakudhumanisa hama musoro
tasara taakungonetsana. Maprofita yanenge aenda voti pane nyoka iripo, saka nyoka itakuiteya tipei chakati nechakati semuripo kuti tikubatsirei. Zvinova zvatishaisa mufaro, hatisisina kana mari, mombe dzapera. Tichongonzi unzai mari, unzai mombe, nekuti chikara chiri pamba penyu chinotyisa. Vosiya vaita zvavanoita, tototya kana kutobuda kana panze chaipo nevana. Asi fume mangwana achina hapana kana chatinoona. Svondo ratopera, mwedzi watopera, gore rapera. Asi kupumana hakusi kupera kuzosvika pa chakaita dambudziko ranyanya kuzondirwadza kuti ndisvike kunhefenyuro kuno ndichitaura namukoma Kanyemba. Iye yekuti munin'ina wemurume wangu akashayikirwa nemukadzi mwedzi yapfuura iyo. Zvadaro izvo akakumbira kuti nhamo ichemerwe pamba pangu nekuti akanga wasina kuvaka. Handina kuramba, ndakabvuma sekuti inhamo yanga yauya mumba ende inhamo yeukama. Handina marambiro andaita. Nyaradzo ichibva yaitwa ipapo, panyaradzo ipapo pamunini hatina kuziva kuti vakanga vauya nepfuti kuti vazopfuudza mukoma wavo uya vari kupomera kuti ane nyoka yandinobikira sadza inini nechikwambo chiri kushungurudza nekutambudza mhuri. Hama dzeZimbabwe, ndatambura. Ndinokumbira rubatsiro kana kuine vanoona zvemachokwadi, vanobatsira zvemachokwadi, vasingaripise, vasingabhadharise, nekuti tanzwa tatambura. Izvezvi handisisina kana mufaro, murume wangu hasisina kana rugare. Takungogara tiri vanhu vanotya, nekuti akabva ataura muromo wekuti inini ndinoda kuuraya mukoma nekuti mukoma vari kutitambudza, vari kutishungurudza. Panyaradzo ipapo anga akatoya nepfuti yaakazopa mwana wake kuti adzokere naye kuHarare achizosara, mushure mekunge paita mubvunzo wekuti ko bamunini sei vasiri kuwanika panzvimbo, vari kungofamba-famba. Izvo vaitovhima mukoma wavo kuti vada kumuuraya. Sezvineiwo panguva yachona iyoyo pakashekwa murume wangu akanga aenda kunoona tete vari kurwara, tete vemusha vari kurwara. Saka ndonguva yaida kushandiswa pfuti nabamunini vashaya mukoma wavo, vachibva vazotora pfuti iyo vachibva vaipa mwana achibva adzokera nayo. Saka ndira kubvunza uruzhinji rweZimbabwe kuti zvinotenderwa here kuti munhu ashandise pfuti achichikidzira kana kushandisa nemutoo iwoyo? Zvino mhosva inopera here nekupfuurana? Mhosva inopera here nekuurayana? Kana vakauraya nepfuti sematauriro avari kuita kuti vada kuuraya, chikwambo chachona chinenge chapedza basa here? Ina handinyatsiziya. Ende ndiri kukumbirawo kuti kana kuine vanoziva zvikwambo, vanoona zvechokwadi, chobatwa chikwambo chachona. Ina handinyatsiziya ruzhinji rweZimbabwe, nekuti ndiri kutotambudzikawo kuti nyoka yachina yandinonzi ndinobikira sadza handisana ndamboona kana chikara chinotyisa mba mangu. Asi zvinongotaurika kuti pamba penyu pane chikara chinofamba, asi chikara ichi chinofamba dzimba dzese dzemumusha menyu. Chinoita kuchinjanisa, chichichinjanisa, zvinokonzeresa nhamo nematambudziko. Asi munhu akanoromba uyu aripo, ari kushandisa zita remurume wangu, achishandisa chiso chemurume wangu zvakare, asi ari munhu wemumusha. Zvaakupa kuti nhasi hama padziri kufamba vari kusvika vachibata murume wangu. Asi kwatinofamba kazhinji vanotaura kuti murume wenyu iye netsoka dzake nemaoko ake hapana chaakabata, asi kune ushereketwa hukaitwa neuchenjeri nevakaita vachida kusvibisa zita remurume wenyu, zvakonzeresa kuti nhasi uno agozonzi muroi. Zvakunhanhirawo kwandiri inini mutorwa kuti handisisina rugare, handisisina mufaro. Pangoungana vanhu, pangava panhamo, pangava pamatambudziko, pangava papi, panopedzisira pato nebongozozo. Zvakutotatisa kuti ini ndichiziva kuti murume wangu achararama kusvika kupi, nekuti akatopiwa deadline yekunzi kusvika 30 August anofanirwa kunge apfuura aurayiwa nabamunini nepfuti yekubasa yavari kushandisa, nekuti bamunini anoshanda kuhurumende. Saka ndokukumbirawo rubatsiro kwamuri ruzhinji rweZimbabwe, mungadai makateerera panguva ino nyaya yangu. Tibatsireiwo hama dzangu, tibatsireiwo. Tatambura, mari yapera, zvipfuyo zvapera, asi hapana chatiri kubatsirika nacho patiri kufamba. Dambudziko kuramba richingokura zuva nezuva, richingokura. Handichaziva kuti ndinoitawo sei. Ndiri kumbirawo rubatsiro kwamuri, kune vanokwanisa kutibatsira.
vanoona zvemweya ndakumbirisawo nemwoyo waMwari tibatsirewo kuti tisunungurwe nekuti tiri parumanhanzombe. Nokutendai vachabatsira. Zvakaoma. 29 minutes past 10 ndopafika nthawi pari manje machinzwa kachirongwa bhoshongora segment part 1 chatiri kukocherwa nevasa apana kumira zvakanaka poitwa seiko 0718692244 0718692244 ho amai avo ngavaendeka kwaChief Mutasa vabatsirwe uye pamunini wepfuti ngavasungwiswe ndinonzi Big Bento kuUnited Kingdom. Muri iyo ngaitange yafamba zoudzana zourombwa vabva kubatsirwa anzi muri iyo ngaitange yafamba zokuudzana zorombwa vabva kubatsirwa zvakaoma ndinonzi Vareta Neva kumatepa chokutanga uyo wepfuti ngapinde mujeri zorombwa hazvidi maprofita chukwambo hachifi nemvura yemumbiya zvemushonga zvinofa nemushonga endai kwaGoko Chioro ndinonzi Mr Intelligence Kelvin Zhuwawu pachongoma famu ndiri kunoku kuGuruve. Muri iyo ine munhu akaenda kunoromba asi akanoromba achizviita kamukuru mumusha anogona ari munin'ina wemumusha umushaka panofambwa anongobatwa ndiba mukuru muridzi weurombwa aripo zvakatomboitika kumba kwedu asi zvakazobuda pachena. Batsirai muri iyo ndinonzi Maikaseke ndiri kuDZ. Makawana rubatsiro kupi bamunini avo ngavavharirwe chopu ndinonzi Addington Mupwanya kana kuti baba vasimba ndiri pakuwadzana 5. Maiguru kana makateerera muri kunzwa kavateereri hanzi nyaya yepfuti iyo endai papolice station iri padhuze munoripota kuti pane munhu ari kufamba kane pfuti handitika ari kutyidzira kavanhu nepfuti hazvibvumirwe pamutemo vanofanira kutosungwa. Alright, rekezani katibve kuti anangu ari kuti tani Kanyemba naBhozho zvakaoma amai avo vanei pamba pavo Goko Chioro basa iro bamunini mukati ndinonzi Charles Jamo paWaterfalls. Alright, muri iyi ngaibatsirwe please ndinonzi Maikiki ndiri kunoku kwaMutare. Hanzi ngavaende kwa Witch Killer muHighfields vanobatsirwa zvakaoma. Kanyemba naBhozho ndinonzi Simba paConcession chirongwa chino kuchikurukuza kupindura ndowanda ndimbori saka ndakadzoka ndine 1000 US handisina kana cent pa 1000 US ya US handisina kana cent ndadyiwa yese nechindege kutoda kumbobatsirwa ndadyiwa 1000 kuti izvo zvinhu kutosheya kuti ndoita zvokuita sei. ndakaenda kunoshava ndikaona 1000 US dollars ndichibva ndadzoka ichibva yadewa yense nakandeke saka ndiri kushaya kuti ndoita sei. mungamubatsire seko murume uyu ari kutsvaga karubatsiro. tirimo kamuchirongwa bhoshongora segment part 2 tiri kuembekeza kakufika kwa baba Isabel yese vanga vaenda kakumuzarabani kumadiamento. Hazviite ndiri kuchiziva changu wafambira vakandipa nezuro asi chiri kudaka kuti vanyatso kuti dyo kana vasvika inzwa yemunzwe futi. Tandakamboenda kuchikurukuza kupindura ndowanda ndimbori saka ndakadzoka ndine 1000 US handisina kana cent pa 1000 US ya US handisina kana cent ndadyiwa yese nechindege kutoda kumbobatsirwa ndadyiwa 1000 kuti izvo zvinotosheya kuti ndoita zvokuita sei. Hazisekesa azoka asi 1000 ichibva yese yaenda kukandege dai wakanotenga gohofeti iri papromotion waenda kunotengesa waisaka markup yako wakatoita mari izvozvi. Regai katinzwe kuti zvakamira sei. Mati kudini? Ndiani? Haita sei? Aiwa kamainosa ndo zvatinoita here zvokuti kana munhu auya kuzotsvaga anga achida kakuita investment saka mati oita sei? Aende kubasa?
And I have to be a matinee with the day. That's what I have done. I give you win about you. And I tell you. taura izvenyu. Ndeipi? Iji ko hama yenyu inosapota Caps United anonzi Boshongora ari kupiko? Yes. Nai vakomana ngavadzoke tavamirira ini ndavasuwa mwana wavo. Ndizvozvo chaizvo. Aiwa vanosvika tobva tapiwa kachiri kupisa chacho chekumukumbura. Tinotenda ingoti turudwe Makenosta. Amen, amen. Muri kubwera kuguruwe? Bye Makenosta. Nice one. Kiki, urikushaya kuti woita sei shuwa Mwari vakakuvhurira saka ukuti vanokuvhurira futi tsvaga Mwari tsvaga Mwari ungaite zvekandege. Ndinoitwa mai kuda pamufakose ndakafara kubatana nemi pachimuti pesi apa ndaiti ndakuda kakunyora nhamba movha movha maita sei movha maisa make mai kuda pamufakose message yacho ameno kuti iri kuita sei. KB isu tiri kukura taingonzwa kuti nyika ichaguma uku ndokuguma kwayo manje vanhu vari kuita zvinotyisa shuwa. Ndimutsoka amai vangu mai William vari pademo apo ndinonzi William Chitsiga paRafingora pamapondo pariseko paRafingora pamapondo madzokera futi kubhindura kana kumazowe mukaona mari manyai kuGohofeti munohodha fertilizer iri pa promotion iyi movhura shopu makutotenga kuita sei kutengesa munoita mari munosakubva mutare Manikaland kuri seiko. Okay, alright, rega katinzwe kuti vamwe vanoti kudini ko Boshongora uyo wepfuti ngapindeka Boshongora uyo wepfuti ngapindeka mujere uye ndiye muridzi wenyoka asati pedzera nguva nepfuti iyo. Hanzi iwo vanomupa vehurumende vanobvumidza pfuti here. Ndosaka tati isusu hatizivi kuti pfuti iyi akaitora sei kana iri yokubasa sei akabva aenda nayo kumusha pamweka ameno zvakaitika. Saka maiguru ava nomurume vakaenda kunoripota mapurisa anofanira kuita investigations kuti vazive kuti pfuti iyi yakabva seiko kubasa. Saka ari kubvunza zvikanzi ndoita sei. Hanzi namukoma Big Bento ari kuUnited Kingdom siyana nekandege hauna zera nako. Yapakaipa. Ndamirira bhosho ndakatogara kumateresi izvozvi ndinonzi Baba Simba Addington Mpwanya pakuwadzana 5 tinotenda. Aiwa vanopindira manje Baba Isabel mubamudini avo ngavapinde mukati ndinonzi Mai Vasco Joao kwamurewa bamunini ndiwo vari kunzi vakabva nepfuti kubasa kwavanoshanda murumende vachibva vaenda nayo vachida kupfura mukoma sezvo vari kufunga kuti mukoma ndiye ane chekuita nekusafamba kwakanaka kwezvinhu mumusha. Hanzi vane chikwambo mukoma uye vane nyoka iyo inonzi inobikirwa kana nemudzimai wamukoma. Muchainzwa nyaya yacho kune avo vaibatira kaparoti.
kamukoma zvikanzi ndiwo une chikwambo chanetsaka mumhuri pamwe chete kana kuti mai guru ava hanzi ndiwo vari kubikira kanyoka. Zvakaoma chokwadi. Saka voita sei vamwe vari kuti ngavarambe vachinamata, asi tarisai kamuone kuti mamiriro akaita zvinhu zviri kufungidzirwa kunzi bamudiki vakatobva nepfuti kubasa vakatoenda kunyaradzo yemudzimai wacho vachitotarisira kuti voita sei vashudhe kamukoma. Ameno, tovabatsira seiko mai guru kuitira kuti zvinhu zvifambe mune zvakanaka. Asangana navo but aiwaka mangwana tinenge tichitobhozhongora zvedu tiri papi, tiri pamusumbi pools, then Saturday tinenge tiri paguruve vari safe baba Isabel. Mukomana weka ndege uyo hanzi kwaangatowana rubatsiro ndeuko kwaakaenda kunogweja uko, kwete kuno mudze kuti Addington Pwanya baba Simba ndiwo vadaro ndiri kuno kukuwadzana 5 itapfo kutimu mashasha yose. Tinokutenda ishoko rechokwadi rinoti zviripo zvinoda hama. Amai guru avo ngavarege kupindira nyaya dzemhuri, dzemhuri munhurume hanunururwe, nokuti hazvisinyore kuti mhuri inange hama yawo horoi. Mutsaitimu mashasha yose. Ndinonzi the radio inspector Shekman Matono. Chindege boy hanzi kudini chindege bo iwewe dzokera kunoshawa futi wakuziva kuti mari inoshandwa sei. Ndinonzi baba Bernard ku Heathcliff panduna. Baba Bernard mazivano vari kupisa kani pa Heathcliff apa. Ndichambokutsvagai kandege sori dzokera unotsvaga imwe. Ndinonzi Jeras Jairos pachisipiti. Tinokutendai kamuri yeZimbabwe. Alright, hanzi sei kanyembo uyo weka ndege ma1 kiki. Ndinonzi Richard Tobias ndiri kumvurwi. KB, okay, KB professor na Bosho engineer. Murume uyo ngaende anobatsirwa urombe. Mwari vamuitire zvakanaka, kana asiya urombe itaipfoka tatu kuna Lorraine Mawaya Chokumarara na Norwini Mabau Chokumarara Masuka. Ndinonzi Robert Veremu murume wechivanhu ari ku Hatfield. Tinokutendai muri yeZimbabwe nekusarudza. Asi munguva shoma iri kutevera vanenge vakubatika munosvitsa kanyaya dzenyu ipapo kuitira kuti vazodzibhozhongora kamangwana chaiye. Paka mukoma KB nyaya ndinoda kutaura panapa iyi inoitika mukati menzvimbo inonzi Shurugwi. Yakamira yakadai. Pane family yakafa vanhu vanokwana kuita iwo 14. Vanhu vanokwanisa kuita 14 vafa. But vanhu vanga vasingazivi kuti mafiro avari kuita nechikonzero chiri kuita kuti vafe chii. But pakufa apa manje vaigara vachifa ende vaisaziva kuti munhu ari kutevera ndiani, asi vakazoti vakurondedzerwa mushure mekubatsa tsvaga mubatsiri. Asi mubatsiri uyu akatsvagwa mushure mekuti pane munhu anga afa kudaro zvikanzi vakomana nevamwe vafanira vechidiki mafiro atiri kuita kawaka asiriwa right. Ende vanhu vasi kurwara, ende munhu anogona kungomuka mangwana akangofa, asi vachisaziva kuti mafiro ari kuita vanhu ndiani ari kutevera ende nemhaka yachifa. Vari mukati mekufamba mumwe munhu anga afa aisiwa kumochari. Ndokubva vanzizwa mambonerekana kutarisa kuti makafa sei. Ndoda kuti ndikuzivisei kuti imimi kubva kumashure kusvika nhasi uchi 15 mafanenzera ipi. Andigari nemi asipera kuzisema mafiro enyu. Mukatarisa kubva munhu akafa munhu wokutanga 1. Munhu wese akafa namba yakawanda yakafa pamukoma KB ndevarume. Nemhaka yei vaiti kana kuti munhu achinge afa, munoziva muri yeZimbabwe kuti munhu achinge afa aukwanise kunovigwa kana pasina worudzi rwako atema unonzi rukao. Kwari kugoko zvekuti nzvimbo anosaridza kuti apa ndo pachavigwa nini apa anopiwa basa usvika utema kureva kuti matenderwa zvatenderwa newe ukama kuti apa ndo pakuviga munhu apa ndo zvakachitika mukoma KB. Aiti angokwanisa kupiwa simba rekunzi atema ndiye next ndiye anotevera angotema chete kuti next ndiye ari kutevera, but vaisazviona kuti ndo mafiro ari kuita vanhu. So mafiro akazoita 12, 13, 14, 15 akakateverana pasina 3 months vanhu 4 vanga vafa. Kureva kuti pane umwe mwedzi wakafanwa ngani 2. Vamwe vakomana mafiro zvakamira sei ndobva vaenda
ndokunotsoka zvikanzi right saka izvo zvitaura kuno kwatiri kuita kana muchida kunorodza lutira nezvechokwadi mambo wangorere kumashure kuti akatema guva musha wandiani asini akatema wanenge asini akateverera kozoita kune munhu akanga kure achigara ari ikoko kwakakura vatete vakanziwo ngavateme chikonzero vaturi baba tete wakaenda vakafa so toita sei munhu wandiri kutaura mukono KB akaita 42 days ari mumusha pashaikwa akomana ndiramutura mumusha wakumaridzotora munziripo tikaisa mutiro kutsvaga motokari kofini zvese makabichi vanonodya munhu anovigwa ndiye achatema musha musha kuti richerwe papapati kuno zvinhu zvinoshungurudza vanhu aita zvinhu zvika ari mukati mevanhu ivava ari kutaura kuti hei zvazvakuda kudai ndiani achitera musha ndiani achitera musha zvikanziwa nemubatsiri zvikanzi nemukamari pakati pavo zvikanzi iyi nyaya iyi mubatsiri hongu maiona tazvitsvaga tazviona kuti ndizvo ende chokwadi wese akafa ndiye akatera musha nyaya iri panapo yakuti munokwanisa here kutibatsira kuti kana matibatsira izvezvi ari kutara musha haasiri ari kutevera uyezve pakati pedu tiri kubvuma here kuti zvataurwa izvi ichokwadi saka ndane simba rokutara musha right nokuti ndavimba nemi kuti magadzira inenge nyaya yerunyoka kana mukadzi achinzi akaisiwa runyoka kuti atende kuti zvamandiita mandigadzira zvechokwadi hazvionekeri maziso ndiani akuda kunosangana nemukadzi iyeye nokuti agara achikuti wasangana naye anofa wasangana naye anofa iwa zvawati apo ndiani achada kutanga kusangana nemukadzi uyu ndo nyaya yepo sikanzi aiwa hazvinetsi zvandakuda kuita panapa ndakuda kukuratidzai anofanira kuda kuti azotema wandichasarudza inini kuti ndiye achatema ndiye ane chokuita nezvakaitika kumashure mashoko ari kubva kumubatsiri ndiye munhu akakonzeresa kuti vanhu vapere nekuti ndiye ane zvakaita saka kana ndamusarudza ndiri kukumbira kuti tigumire ipapo tisazoratidza nezvaakaita nezvaanoita kuti vanhu vapere kufa ngateme zvikanzi kudini neveukama vanoziva zvavari kuti aiwaro akana zvakadaro ngazviitwe nokuti ndozvatitokumbira nokuti ndiani ada kutema asi rekagadzira zvinhu izvi achiziva kuti anogona kufa ende isu zvatisata kuziva kuti ishe kana uri mweya mutsvene kana kuti sekuru kana kuti mbuya zvamataura munhu achatevera achatema pa afi vavapati vanhu vakaungana ndiani anotema zvikanzi aiwa zvabuda pachena mubatsirika ari right ngasarudze munhu wacho ndiani vanhu ndokupinda ndokutanga kupiwa mvura zvikanzi kana ndakusarudza enda unotema handidi zvokuti unesane neveukama pamusoro pezvakaitika kumashure kana ndakusarudza uchizviziva kuti ndiwe enda kana waramba ndakukuudza kubva kumashure nezvaunoita ndobva vanhu vaungana kekutanga zuva rekutanga ndobva ataura akati ndiri kukumbira munhu abude ega munhu ashaikwa vanhu vachibva varara vanhu vakatanga kuti mubatsiri kuona kuti munhu ataura ega sei ndiwoona zvese yes mangwana kuseni zvikanzi tichimuka kuseni handisi kubvunza munhu kana kuita sei ndiri ngonaka kunokuudzai munhu wenyu ndobva amuka kuseni ndobva akanzi izvo pamuri panapa ndiani mwana wamunofungira kuti ndiye mudiki but anogona kufamba ega ndobvangozi kunofunga ndokadikako paakasimudzwa zvikanzi nemwe aiwa wenyu ndiwagore ripi zvikanzi aiwa mudiki kune wangu mukuru kune wangu mudiki zvikanzi kadiki achibva kapiwa tsvimbo zvikanzi famba netsvimbo iyi kubva pakagara vanhu vakaita laini uende kunosvika kukona uhu mwana mudiki aisagona kunzwisisa zviri kutaurwa ndobva kwatorwa mai vake
ndobva vanoisiwa kukona. Iye mwana uyu achibva isiwa kukona. Vanhu vari pakati. Ari kusema kuti mwana uyu paachafamba chiri kudiwa nomubatsiri chekuti mwana uyu afamba achidarika nevanhu anofanira kudarika nemberi kwevanhu ava chete. Sezvo mai vake vari kukona uko achafamba achienda kunani? Kuna mai vake. Zvikanzi munhu achasvika achirohwa nemwana uyu netsvimbo yakabata pavanhu vese ndiye. Amai vemwana achibva kuti maoko mudenga. Zvikanzi mwana wangu uyu mwana wangu ka. Mwana wangu anogona kutosvika pandiri nini? Akutondirova nechimuti netsvimbo yakabata. Mwana wangu akandijaira. Zvikanzi imimi ndichakupai chiprofita kana kutoratidzwa sezviri pandiri kuti ungava kuratidzwa semudzimu chingava chiprofita. Ndakubudisai mukati mevamwe. Hamusi kuzorohwa. Aiwa, amupo pavanhu vakaita zvinhu izvi. Okay. Saka imimi nemwana wenyu ndimi wanda kushanda nawo. Right. Mwana ndobva apiwa tsvimbo. Kamwana kachibva katombobuda mukiwo. Katobuda kubva muvanhu kakutiende kwakari kuenda. Akasi kuziva zviri kuitika. Kadzuka zvakare kagara pasi kaitira zvinhu zvikanzi right. Enda kuna mamako. Ndobva kafamba mukoma KB. Kaitika kafamba kakaenda kodzoka. Apa kakazonzi musataure naye chero kwaada kuenda. Murege aende. Asi mai vake vari apo achadzoka chete. Kakasvika pakati kadzoka kagara pasi kakuita senge kakubika mahumbwe. Vanhu mukoma KB vakagara almost 45 to 50 minutes. Vakagara vachimirira kuti anse chebva kumwana. Kambobika katsira chitende cheche chakuita senge chakubikiswa madhaka. Kasumuka chaiswa muhembe chambosiiwa kafamba. Kakangoita senge kasvikirwa mukoma KB kubva kwakagari kuyakwiya kusvika pakatangira kutaka kufamba kachibva kati 1 2 kuita senge kari kucheuka senge munhu mukuru kadarika kaunosvika kuna mai vake kachibva kadzoka nenhende shure kwete kudzoka zvikuita sono kufamba kachidzoka nerivhesi kudai kachibva kasvika kachibva kati kuna baba pafamily iyi inumber 3 kubva pana vakuru. Right. Number 3 pakudzika pasi kachibva katini pakati pamusoro go kuti zvakati kechipiri go baba vangu asikavhunduke asi kairiwa pakati pamusoro kuti vanhu vakagara pasi. Kechi3 munhu achibva mai akati pari kurohwa murume uyu pakati pemusoro. Right. Ndo pane inonzi nhova iyai. Pane imwe nzvimbo yekuti chero kangoguyiwa mistake inogona kukuwara. Baba zvatataura pakutanga tisati taita zvinhu izvi mazvinzwisisawo here? Zvikanzi kudini baba? Zvikanzi tati kudii? Tisati tataura nemi pane mumwe anzwisisa here zvatataura pakutanga. Kwakasumuka vanhu vanosvika kuma6 umwe achiti mati mwana uyu pachienda kudorova pachasvika kugamuchidza kana kurohwa munhu netsvimbo yake ndipo. Right baba imimi ndimazorohwa netsvimbo iyi nemwana. Ndimi vakaiviri muchanotaramusha. Zvatataura mazvizwa here sati tasvika pachirongwa ichi zvikanzi hongu. Ndimi remutinotaramusha zvikanzi hongu. Muri kupikisa here zvikanzi kwete. Alright. Mushakabvu mutumbi uchiri kumochwari kuti wamumba. Apo nguva itika zvinhu izvi mutumbi uri kupi? Uri kumochwari. Okay. Zvikanzi ndinotaramusha. Zvino vanhu mukoma KB kana basa richibatwa vanhu havakwanisi kutsikama. Zviripo zvakare zvinokonzesa kuti vanhu vasadzikame futi nokuti vanorangarira kumashure. Ndizvozvo kuti vamwe vanhu vakafa zera ravo nepachikamu chavanga vave vamwe vachinzi havana kurwara. Nguva yakaitika zvinhu izvi baba havana kupikisa. Vanhu vachibva kugara pasi zvikanzi kwanzi acharohwa nechimuti ichi ndiye akakonzesa kufa kwevanhu vese. Baba havana kuzonzi akapikisa ndichakudzai zvaakaita zvese. Baba havana kupikisa. Vechidiki zvikanzi saka ndiwe mudhara akapikisa. Vechidiki vakusimuka mukoma KB avo nemaoko vabhizi kuruwa mudhara. Wakauraya mukoma wangu, wakauraya baba vangu, wakauraya munin'ina wangu, vabhizi kumurova. Vabhizi kuruwa munhu uyo mubatsiri achibva ati no. Zvatavinga panapa ndezvekuti vari kurarama upenyu hwavo kuenda mangwana ngavarambe vachirarama. Nemiwo matsvaga mubatsiri nenyaya yekuti muri kuti muri kupera hamusi kuda kupera. Kana makuita noise inini pachangu ndoita sekunonzi ndini ndakakonzeresa noise pano. Mapurisa vakapindira pakati tinogona kusungwa. Inini ndiri matsamba angu ebasa. Ndauya panapa nekunya kuti mandisheredza. Uyezve kusvika kwangu panapa tsamba yekwasabhuku iripo asi handida kuya kuzoresanisa vanhu. Chokutanga ndiri kukumbira mushedzi sabhuku vakatumira tsamba iyi. Zvikanzi mupurisa waari panapa zvikanzi nyora izvaitika kuti zvine chekuita neni here uyu warohwa munhu imhosva yakazvimirira. Right. Ndoda kuendera basa mberi nebasa rangu but iyi yaitwa panapa iyi imhosva yakaita sei yakazvimirira yekuti kune munhu arohwa munhu. Kwete yekuti mwana arohwa munhu. Mwana kurova munhu tati ndiyo nzira yekushandisa kwatiri kutakura pana kwedu pano. Saka kusi kurohwa kunosungirwa munhu asi mimi
tsamba nganyoro ndobva kanyoro tsamba kana kune report chaitwa mangwana secretary wa sabhuku maseva na romu ndapi kana iwe uchida kuno report kuri wande wapi ndi awa right tabva ipapo takwenda panyaya iyi baba hamuna here chamuri kuziva pamusoro pezvo zvataura zvikanzi hangu ndoziziva pane chamunoramba here kuwa madzinyu zvikanzi hapana ndimi here ndichatema vatema achibva ati hongu regai ndikuzivisei inini pachangu munhu kugara kwakaita kuhospital kumuchari ndini ndichabhadhara ndiani ari kudaro ndii baba yokurohwa vaya yokurohwa nemwana vaya ndini ndichabhadhara chikafu chepanapa chese ndini ndichatenga coffin nezvimwe ndini ndichaita vamwe vese ndinokumbira rege pamusoro pezvandakaita vasati tora mutumbi nevanhu tiri kukumbira mati mimi vane zvavainazvo zvavaishandisa nokuita vakatora mutumbi vakaunza panapa vakangoita izvozvo zvinhu zvavainazvo zvingoripo kumangwana vakamuka zvakare vachiita kuda kuzviita zvikanzi ngavave vaite sei ngavauye vasarinde zvinhu zvavo mukoma KB munhu akauzosarinda zvinhu zvake ega ndokuenda kumba chakashamisa vanhu mukati mefamily iyi baba vana chavakaenda kunotora kumba zvese zvakaenda kunotorwa vaipima mukadzi wavo kuti enda kunotora mukadzi wavo ndiaenda kunotora zvikashamisa vakawanda kuti kumukadzi ari kuziva sei zvinhu izvi vanonzi pavaitaura mukoma KB vaitaura nelanguage isina munhu ainzwa ipapo asi mukadzi aizvinzwa woenda kunotora ubva auya aitouya nebhegi rine zvinhu kana kunotora chimwe chinhu chakavharirwa zvinhu mukati asi zvavaitaura hapana ainzwa kuti vataure but mukadzi akasumuka aenda achinotora ndobva vachibva vaisa zvinhu chakanetsa ndechekuti mubatsiri akati izvo handisi kuda kuti muvhure zvinhu kana kuti asei munokurosakana mhepo isina kunaka baba ngavatore kana kuti farafini vaise vapise vega vachibva vapisa asi nyaya iri kunetsa ndeyekuti pane zvakapiswa zvese hapana weukama anohwitinisa kuti mukati makaona chii hapana akazviona ende havasi kuti sakazviona ende kuvhura chaicho vanga vasingadi wachinzi kuvhura mungavhura zvenyu but kune zvimwe zvinhu zvokuti mukaona zvinokonzeresa vachibva vavhura so kutaura kune kwatiri kuita munhu akaita sei akavigwa but kumba kwababa vamukoma KB veukama hatizivi kuti zvinhu zvinopera sei kana munhu achinge abatwa mufamily hapana ari kutaura navo hapana rusinya pamba pavo kubva vanhu vari paguva hei baba ava vane chekuita nerufu rwevanhu 15 vane here mwana wavo akashaya pavanhu ipapo hapana mwana wakafa hapana mwana wakafa kana muzukuru mwana wemwana kwana baba mukuru kwana baba munini vana vana tete vana vevanini vavo vana vevakoma vavo ndo vanhu vaifa mumba mavo hamuna akafa ndonoizi yakasimuka manje kuti vanhu varwisani yekuti mumba mako hamuna zvakaitika asi waipedza vana vevamwe waipedza vamwe vese ndo nyaya yakamurovesa ende ivo vanozinda mumapurisa mubatsiri hapana here chakataura kuti chii chakapa kuti baba ava vanotsvaga mushonga uye vaiurayirei vanhu apapo hana kutaura akangoti baba taurai mega kuti ndimi here baba pakangoti hongu akati handira chandirotaura chandirikuda chiro ndechekuti ndati ndoda kumisa nyaya yakafanana neiyi baba ava mugoona kuti pavari kutema ivo kune mumwe achafa here kana kuri kutofa vangatofe ivo but inini handichadi kuti vafe ivo chikonzero vakafa ivo zvakare tiri kureva kuti angotema zvakaita sei anofa but ivo iko zvinonzi kana pane rufu rinouya richatouya but rakasiyana neava ende risine chekuita nekuita sei nekutemwa kwerukawo mataura kuti mutauro language yaitaurwa nababa ava vamwe veukama vanga vasingainzwe ichokwadi Zimbabwe ine vanhu vanotaura malanguages akawanda ichokwadi ichocho tingati isusu language iyi ndeye muno muzimbabwe here kana kuti mukoma KB hapana kainzwa muzimbabwe ende vamwe ndonotinoziva malanguages ekunze kwenyika vamwe vaiti kwanzi mutauro unenge ichibhende like but kuita sekunonzika mamwe mashoko atinoziva akaita singakasandurudzwa asi amai vanyezosumuka pasina kubvunza kana kukakama vakunyotora chinhu vachiuya nacho hey munoti kudii veukama munoti kudini vateereri manyama 0713938538 ndechekupi kusurukwi baba vekukaroi avo ngavasungwe nemhosva yerepu muteereri uyu but mukoma KB hatizivi kuti tingabatsira sei vanhu takamboita nyaya panapa yakasvika kuna vachakanza vachakanza vakatumira munhu panapa tichitaura nezvenyaya kumasepsi yekuti matsotsi anetsa ndizvozvo ofisa vakauya panapa vane nyaya vakataura yekuti izvo nzvimbo iyoyo hakuzi kuti mapurisa havasi kushanda vari kushanda mapurisa ari kushanda ende vanhu vari kubatwa asi kana vanhu vabatwa vakaenda mumaoko emapurisa vakaendeswa kumataredzi mhosva
hakuna vanhu vari kuuya vachizomirira nyaya idzi kusvikira vanhu vaita sei vabudiswa. Kana nyaya isina kuripotwa mukoma KB, vanosunga vanhu vanoparamba vanosunga sei? Mwana uyu ane vana vatatu ari kuti akabatwa zvinhu izvi nababa vake ari grade 7 nhasi ane vana vatatu. Makore mangani? Akura makore awanda. Ende mwana paakabatwa hapana munhu wakataura. Ende ari kuzoita vakuvadza baba pavakakuvara vakatoenda kuchipatara. Ende mai vari kuitisa shuwa baba vakakuvara kutomira kuchipatara vachinorapwa kwenguva yakareba, asi vaiziva kuti baba vakaita sei vakakuvadzwa nemwana. Nhasi zvazobudira akumurume ane vana 3 ndiye ane ngosva. Baba Isabel, pamwe isu hatizivi zvemutemo, sezvo vakuru vachiti mhosva airove. Mwanasikana uyo sezvo veukama vakuzviziva kuti baba ava ndo vakabata mwanasikana uyu chibharo, zvinoita here kuti mwanasikana aende kunoripota kumapurisa pamwe nguva yakaitika zvinhu izvi mwanasikana uyu anga achiri mudiki? Ende kana akaenda kunoripota nyaya iyi inosimudzirwa here? Tibatsirei vanoziva nezvemutemo nyaya yekukaroi iyo. Regai timbopinda muchitoro, timbopinda Sharama. Ndapindira mukati menzvimbo yechigoko Sharama mukoma KB. Pane maitikwa nemaitikiro ezvinhu zvakaitika. Pane mwanakomana akafa. Mwanakomana afa kudaro. Akabva anzi iye mafiro aita mwanakomana uyu anga asida kunaka chikonzero, akaita zvokudona achibva afa. Aita zvokudona achibva afa kudaro, akaendeswa kuchipatara. But nguva yakaendeswa kuchipatara anga ari munhu kuti vamwe vaiti afa vamwe vachiti mupenyu. Aendeswa kuchipatara ndo pavakazoona kuti no, munhu achiri kudziya. Ndobva amboadmitwa, ndobva ambomusapo oxygen vaita sei wati asi hapana kupera zuva mwanakomana achibva anzi aita sei mwanakomana ashayika nematambudziko. Ashayika mwanakomana achibva adzoka. Baba vake vakashevedzera kuti inini hangu zvandiri kutaura ndezvekuti mwana wangu haana kumbogara andiudza kuti ari kurwara. Uye mwanakomana uyu anga achangobva mukuroora, ende anga asina 2 months achangoroora mukadzi wake ari pamba. Ende mukadzi wakaroora aitonzi iye ane dambudziko riripo rekuti mangwana ari kuenda kunotora tete vake vafambe nemukadzi wake, nekuti akamuroora but kwaakaroora vaiziva kuti mukadzi uyu ane dambudziko riri paari. Ende vakawirirana kuti aine dambudziko kudaro vana tete vachazama kubatsirananewe. So mangwana achiti ndiri kuenda kunotora tete vagobuda nemukadzi wangu vafambe ndivatsvakire mari vafambe pane zvotutaura izvo, ndo paakabva adona asati agadzira problem mukadzi. Adona ana kudzoka kuchipatara achibva afa. Baba vake vakati kwete hazvisi zvega, ndiri kukumbirawo kuti tiite mazuva ekuti titore mutumbi tigadzirise, nokuti wanchaine mutumbi panapa hatisina nguva. Ende vanoti kwandakafamba inini ndakanzi amukwanisi kugadzira nyaya yemufi uyu kana angopinda pasi. Anofanira kuti zvinhu zvinoitwa zviitwe achiri panyika sezvizvi asati adziswa pasi. Zvikanzi alright, mukoma KB ndokubva vafamba vachibva vauya nemubatsiri. Vauya nemubatsiri, pane murume inove hama yavo hama yavo imukoma nemunin'ina nababa vene mwana uyu. Asi zvavari mukoma nemunin'ina wacho aripo apa iko zvinozvo munhu akamboenda sechichoni ndokugara makore achingonzi amenti vari kupi ndokubva angozouya. Munhu uyu paakauya pazoita mana izvi anga asina tuwisa changosvika chichoni ichocho ndokubva chasvika. Asvika achibva achivedzera kuti vanhu vanga muri kuno kwinini ndinoziva zvavanga muchiita. Handisi kuda kuona munhu anosvika padhuze nemwana uyu kana kuti zvaanoita ndichamira padhuze ndini, kunyange masahwira achigesa munhu achiita sei ndinofira kunge ndiri padhuze. Murume anga achona uyu nemurume akafirwa nemwana, ukama huripo mukoma nemunin'ina. Mukoma ndoupi, munin'ina ndoupi? Mukoma ndiye afirwa, munin'ina ndiye akachichona, but vese madharaboy. Okay, pamakore ndo pakasiyana. Right zvikanzi alright. So shoko ripa akaritaura hakuna munhu akaribvumira, asi kuti iye aingoti zvandataura ndizvo zvandoda kuita. So kupinda mumba maipinda vanhu machembere mune chituna mutori nevanhu vesarudzonzi vakatereswa vese imi mbudai panzemi, imi mpindai, imi mbudai panzemi. Aita zvokusarudza kuti imi vanofita kugara murume aivheta security nemaziso. So baba vemwana ndo vakatara kutonzi iwewe mndara nditokuti padhuze nemutumbi wemwana iwe.
bhatarire burizoshi wemwana kuchii kusvikira vanhu vakuda zvitutu payadi kuti toita sei nezviri kuitika izvo. Baba vakati aiwa ini ndiri munhu ndotsvaga kuti asvike panapa mwana aligwe totoita sei kuti asvike panapa. Vachibva vasvika mukoma KB kuchibva kwanzi family garai panapa timboita nezvenyu. Zvikanzi zvandiri kuona panapa ndiri kuona panozokonzera mapanga pano panozokonzera maoko pano panozorwisana pano. Ndiri kukumbirawo sabhuku mundisvitsirawo shoko kuna mambo nemi sabhuku tigoita zvese izvi tatende. Zvikanzi kana pakadaro nyaya ngechito kumapurisa nyaya chivasiko kumapurisa. Vachibva vatanga kuita basa vatanga kuita basa mukoma KB. Zvikanzi anga asipo panapa ane nguva asipo nevamwe ndiani chichoni chiya chichoni hachina kuti ndini chaitaura strike asi hachina kuti ndini. Baba vemwana vakabva vati muning'ina wanguyu ndobva vati kana vari vana mhofu vana mhofu hazvisi here vamhofu vadavira kana iri shumba vana shumba hazvisizo here. Zvikanzi ndizvo. Zvikanzi ungavadavire vega ndimi here manga musipo. Zvikanzi ndanga ndakafa here ndinonzi ndadzoka kuhafi ndanga ndakafa here unonzi ndanga ndisipo adzaikane mabhomba kare. Zvikanzi right baba kwamaigara imimi tikati ngapaende panewspaper ngapaendwe paredhiyo kuti bhozho ngora washingitoni marimira tinaye pano. Zvikanzi toda kuti mazita evanhu vese aburitswe nyika yese izive. Munoda here nemubatsiro munoda here mimi. Zvikanzi kune anorarama neupenyu hwangu hwokuti kana ndikashaya chinhu ndiye anondibatsira ndibhosi wangu ka anofanira kuziva pandiri. Asi vamwe vanhu vese handioni kuti vangada kuziva pandiri nemhaka iyi. Zvikanzi aiwa hatisi kutaura saizvo kungoti munoda here kuzivikanwa. Ndiri kuona mune mhosva imi pashure kwenyu mune mhosva yamakatisa ndo mhosva iri panapa futi. Mhosva yamakatisa kwamaigara ndo mhosva iri panapa izvezvi. Muri kutsvagwa nevana vanonzi vanatezvara venyu. Mukadzi wenyu aripi makaroorera kwamanga muri. Zvikanzi hongu. Zvikanzi regai nditi makaroora guwa nokuti mukadzi wenyu ari mumochari izvezvi. Mukadzi wenyu ari mumochari izvezvi. Baba makabata zvamakabata imini makafumurwa nemukadzi achiudza hama dzake ndobva mauraya. Zvikanzi kudini abamunini. Zvikanzi kana munhu azotora poison akamwa ichokwadi munhu akafa ichokwadi munhu ari mumochari but munhu akatsamwa akatora poison akamwa ndindauraya here. Zvikanzi alright ndogona kunge ndakanganisa shona vari panapa nyaya yandataura mainzwa kuti bhururo nyangane chi angane mukadzi asi zvangane mukadzi ari mumochari. Ndizvo here kuti mukadzi ari mumochari imi muri kuno kuizvezvi ndo pamakuya kumusha after 17 years. right anga akaroora kupi anga ari kupi panguva dzese panga akachona. Right anga ari kucholocho achibva zotoka chero padzoka paguke papo ngoma KB ari kukuruma heavy kuratidza kuti munhu akagara munzvimbo kwenguva yakareba. Zvikanzi wo ndonyaya iripo. Zvikanzi izvezvi kubata kwamakaita imimi ndokusvika muchisimisa nzvimbo. Ndimi mune rufu rwuri pano makonzera rufu rwemwana uyu. ndimi makonzera rufu rwuri panapa. Right varume nyaya yaina kumapurisa nyaya iri kuzikana sabhuku. Tarisai murume uyu muhomwe. Tarisai murume uyu muhomwe kuti munei makawanikwa muine wallet yange ine mari ende mari yange irimo imari inoverengeka imari chaichaiyo mari chaichaiyo yatodarika 1000 US yange iri muhomwe ndobva maonekwa mune kapepa kanga karipo ke plastic but mukati mekapepa ke plastic mamune kame kapepa kanga karimo kane mishonga mukati kachibva kanovhurwa kachinobhetenurwa kakakanyorwa stere mukomanafu. Hey mangone zita 1 iro stere mukomana iyeye angafa ngururu garenga ririmo. Zvikanzi baba manga musipo nguva yese mwana mamuvengerei mwana chii chaite pamwana uyu hamuna nguva chaakatadza nechakagona chamunoziva nemakore manga musipo chii. Zvikanzi igogogo iyi dai zvisina kubuda izvi
ndomararamira angachita hakuna munhu aitonga munomu uyu aitori mutongi wenyu uyu zvaitaura zvese hapana ipikisa papa vakasimuka vakomana vefamily munhu wandiri kutaura mukoma KB izvo zvekutaura kuno kwatiri kuita zvinhu izvo zvakatorerwa ari mugokwe hospital gokwe general hospital ivo baba munina vakaroveka vakarohwa kuti hatingagari munhu 17 years asipo ouya kuzouraya munhu neti mushonga wake so nyaya ichimaitwa police case kutaura kune kwatiri kuita cholocho gokwe zvakabatana amusungwa ikoko cholocho kwaanga akaroora kwaakabva uko mudzimai wake mutumbi uri mumochwari ndiye akauraya here kana kuti mudzimai uyu akangofa ega izvo zvakutotsvagwa manje chikonzero iye pachake akati akabvuma kuti munhu ari mumochwari asi kana ndametsana nemunhu akatora poison akamwa ndindauraya here ndikudavira kwake mubatsiri akataura akati wakaroora kaiwe une mukadzi here zvikanzi a zvikanzi a wakaroora gowa nokuti ndiri kuona munhu achakaita sei akafa hausi kutsvaga rinye kuuraya wakabata iwewe mukadzi achibva kufumura akufumura mukadzi uyu uchibva munhu afa zvikanzi inini hongu kufa akafa ari mumochari but kana ndanisana nemunhu akatora mushonga akamwa ndindauraya here aita suicide zvikanzi nemubatsiri kuvanhu zvandataura mazvinzwa zvine chekuita nerufu saka mukadzi wakaita sei akatofa mwana kana kuti mushakabvu uyo akashaya kugokwe akavigwa here asati avigwa mukomage chinhu chandiri kutaura chiri kupisa ichi unyoro huna asati avigwa ava bamunini vari muchipatara vakarohwa pane mapurisa pasaidi gokwe yangu mai ndinonzi Catherine Machacha pagokwe chireya apo monda mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza tiri mukati mekutsutsura tiri kuitika matimba ndavose nyika ino paka Harare chemuharare chiri kuti kudini icho kwadi muri yezimbabwe nyaya ndiri kutaura panapa inyaya yevabereki vari mukati mekutaura kuti izvo tine vana vedu vari kuenda kuchikoro vakadzidza kubva grade 1 kusvika grade 7 vari pachikoro ipapo hatina kumbogara takanzwa kuti izvo vana vedu pachikoro ichi vanodzidza usiku shoko razosvika riri mukati mekureva kuti izvo vatumirwa vana vangosvika vachitaura kuti izvo tanzi izvo tinofanira kuya kuchikoro usiku vabereki vanoti vakazofona vari mukati mekutaura nevadzidzisi pamusoro pekuti izvo chii chiri kuitika zvikanzi aiwa vana magrade 7 toda kuti vanyatsodzidza vapase saka vacharara vachidzidza vanodzidza sei vanotanga na8 manheru na6 kuseni vachidzoka vozosorora right zvadaro vana vabereki vamwe vakati isusu hatikwanisi kuti tiunze vana vedu usiku nekuti kubva kare vana vangasikede sei vasingauye usinga chikoro usiku uyezve pane patinofanira kugara pasi here kusainira kuti vana vedu vadiki maprimary vana vadiki vari kurara kuchikoro kana pane zvazoitika toziva kuti vana vanga vari kuchikoro vari kuti havana kuwana nguva iyo mumwe mubereki mukoma KB anove ane mwana asina kutoenda kuchikoro nhasi usiku abva aendesa mwana kuchikoro aendesa mwana kuchikoro nhasi masikati sokuziva kwaanoita kuti zuva rikabuda kuseni mwana anda kuchikoro semazuva ose achisvika kuchikoro ikoko mwana iye abva angopiwa maquestion papers zvikanzi ona yekutamba hapana ticha anofanira kudzidzisa grade 7 iko zvinosvika naari masikati anenge achidzidzisa grade 2 so ticha anodzidzisa kagrade 7 masikati anodzidzisa grade 2 then manheru ozodzidzisa grade 7 ndozviri kutaurika vamwe vevabereki vakatoendesa vana nezuro manheru kune vamwe vana vatorera kuchikoro nhasi usiku varichidzidza 6 o'clock ochaisa ishifti kai ishifti so vabereki vari kuti hatina kuramba chikoro chinogona kungoisa mutemo wacho but chikoro ichocho chiri pasi pevamwe pane vamwe vari pamusoro pacho vanoti kana chikoro chikakanganisa mutemo ichocho chinogona kungonzi ngachimire nokuti mitemo iriko tiri kuda kuziva kuti mutemo uyu wakarongeka here sezvo wagara usiku nokuti vana kurara vasipo zvinhu zvakatoomera ende kumwemuka nhasi ushinzi vana vakuenda hatizogusikana uyezve kwanzi izvo kana waramba kuti vana vako vauye usiku ziva kuti vatosara because mangwana hakuna anovadzidzisa achienderera mberi pachidzidzo chakadarika kudhara ndosaka mwana aenda nhasi asvika akapiwa maquestion papers zvikanzi ona yekutamba hapana ticha wako ndiwe night iko zvinozve ari kugrade 2 mungaitere mukana wokubata kana kuti wokuwana nhamba dzemukuru wepachikoro ichocho chiri kuEpworth ndanga ndichiti mukoma KB tikapedza masikati anawa hatida kutosvikapo nokuti ndaedza kubata
mutauriri weprimary and secondary education baba taungana ndoro havasi kupfeka foni yavo. ndaedza kubata kahonorable minister weprimary and secondary education honorable minister torerai moyo havasi kupfeka foni yavo kuti tinzwe kuti zviriko here zvakasvika here kumahofisi kwavo vari kuzviziva here kuti ndo zviri kuda kuitwa nechikoro ichi ende ndizvo here ivo vatori nemutemo yavakakwana ise zvinoita here zvinotenderwa here zviri pamutemo here kana kuti chikoro chinotorejista kuti ndo zvachiri kana kuti chinokugona kungomuka nhasi chichiti chakuita izvozvo. rega timbonzwa kuti vateereri manyama vanoti kudini chikoro icho chinoda kuongororwa. ndinoona kunge headmaster wacho akawedzera kaleseni yenyau zvigure ndizvo zvinodzidziswa usiku. epwethika iyi sando kuvashandi vepachingoma Patton Park. So vabereki vari kuti hatisi kuti imhosva asi toda kuziva zvakakwana nokuti vana ndivani ndeledu hatisi kuti imhosva asi tinoda kuziva kuti zviri kuitika izvi pamutemo wezvedzidzo kubva kuministry of primary and secondary education zviriko here kukana kuri kunzi zvachinja zvaitika pane zvatinosainiswa here pasi kuti vana vedu vadiki vari kuenda kuchikoro usiku ende zvakuitika zvakambogara zvisingaiti zvisingaitike sisonke mukoma KB na Bozhongora ndinonzi Inspector Tedzi zeta ranyarara zvangu inini KB itapfoko na Abel Muronya Brian Madzivanzira Victor Katiyo tinashe Kanyemba na Bozho nyaya yanezuro yekuchitungwiza kueo ini ndaivapo panga pakazara ndinonzi tafadzwa masikini. Atina kuzokwanisa kutaura zvakawanda pamusori ndikangotara nyaya yekuti kune mukadzi ane pamuviri anogara pamba pachiroja pane vamwe asi iye mukadzi uyu ane pamuviri akadzipwa usiku dhoo rakavharwa akapedzisira abuda mumba akushanyarika achikunguruka ari mupaseji. Mai nemunext door ndokubva vanokerwa ndokunokerwa vanhu vakaungana vasingamuke kusvika vazomuka asi mai vakanga vakupomerwa masoro penyaya iyi mwanakadzi uyu aitaura achiti mai ava ndivo vandarota pananga ndichiita zvinhu izvi. Vachibvunzwa mai ava kuti akasike kutanga pane mumwe zvakare akamboitwa izvi ende inini takambosangana nemi panapa paine magetsi muchifamba mupaseji makabata makendro chii chiri kuitika vakati hongu kana kuri kuti zviri kuitika kana uri uroyi hongu unogona ngori uroyi ndiri kuroya but ini kwandakabva ndiroyi uroyi unoreva kuti ndiwe pano. Saka mudzimai ari kuti pakatanga kugara pamushapa pambapa pakatanga kuroya pakatanga inzwai mukadzi uyu akukunguruka aikunguruka achiita sekunonzi akunopinda mumba maya mai vakati maiwe usapinda ukapinda unokwara usapinda mbomu akangopinda mbomu anokwara chitungwiza unit L nezuro muteereri ari kuti ndaivepo Kanyemba ndiri kuedza kubata bhozha tiri kutsvaga kanhamba dzemubatsiri uya wekuchegutu pamwe cheteka neHarare akabatsira kaamai vanga vane katambo muchiuno uyu ari kushedzera kakuti konyaya yekuchipingi yakazofamba sei yemurume ane murume akanoromba right achibva ashandisa ropa remudzimai achibva azoita chikomba ndokubva aita kamwana saka murume uyu anga achidaka kuti atore ropa rechikomba asi chikomba chiri kuti ndiruda $12,000 chii chakazoitika. Wandakakwanisa kutaura naye iye hanzvadzi yemurume ari kurwara vachiti vane ofisi imwe yavakaenda yavari kukumbira kuti vakwanise kuenda ende vakafona vakatenderwa kuuya vakapiwa date vachiti vari kuenda ikoko kana tabva ikoko tichanzwa kuti tinenge tabatsirwa kusvika papi but pari zvino zvemurume uyu angori murwere chakabatsirika hapana uyezve pamari 12,000 yanga iri mukati mokudiwa haisati yabviswa so chadamirira ndichokunzwa kuti pavakaenda kuofisi yavari kutaura kuti inenge ofisi inogona kuvabatsira zvakamira sei asi hakusi kwamambo zvakaoma Kanyemba nyika yava kuguma iyi kujata kwacho kwanyanya. Uyezve mukoma KB rega nditore mukana wokuti ndine mukadzi akasvika pano paZBC ari mukati mekuchema mushure mekuti angane murume wake akasiyana nemurume ari mukati mekuti kuSouth Africa kune murume aibatsirana naye murume uyu paakadzoka paakaita bonde nemukadzi wake mukadzi achibva amera dzimwe nyama dzakafanana nemurume kwaari asvika panapa ndaida humbowo pamusoro pekuti tinotaura zvisiko ndikakumbira mamwe madzimai kuti vapinde muimba yakavanzika vatarise mukadzi uyu ende mukadzi uyu vakamuona ndozvaari atori nemumwe mutezo wechirume uri paari. Mukadzi uyu anobva munzvimbo yeEpweth muri yeZimbabwe rega nditori mukana wekuti kwaakanga achirezwa kuti aende vakanga variko kwavachona ivo vari kuti vane rimwe basa rakawanda ravari kuita haana kwaakaenda haasati abatsirwa kana kuri kuti kune munhu anogona kubatsira uyai ndokupai nhamba musangana nemukadzi uyu ende ari kushevedzera achiti urwere huri kukura kureva kuti nyama dzacho dzinenge dziramba dzichikura
murume wake ari kupi? murume wake akatoenda apo Ari kusouth. ari kusouth. Paakaudzwa kuti ndiri kurwara, murume wacho akati kudii? hapana zvakataura nokuti iye ari kure ende ari kufungidzira kuti akutogara nemukadzi wacho anova ndiye mukadzi waigara naye paakadzoka achitanga kukanganisa mukadzi. Saka mukadzi uyu muri yeZimbabwe achiri kurwara, ari kurwara ende ndinokumbira kuti vasinganzwisisi zvinotaura mukadzi uyu kana kuri kuti ari kubatsirwa nevanhu rume amukwanise kumutarisa, but kana mune madzimai itai kuti vapinde naye muimba yakavanzika vamutarise vagokuudzai kuti chokwadi chiripo mukadzi uyu chii. Asi maziviro andiri kuita mhuri yeZimbabwe zvinosiririsa. Ya, zvakaoma.